Sawira, sawira ndauya ndiri munzvimbo isiri yangu sawira. Ndira kuti uzivise nzvimbo ino kuti munhu aurayiwe sawira. Nzvimbo ino ngaiziwe nhasi kuti munhu aurayiwe. Ini Famba, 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 famba. Jagaira! Rakasara richitora mari yangu richiisa mumukombe. Tishkas TV inonakidza zvekuti kana wasalike paFB wasubscribe futi kana wangofaiwa faiwa faiwa. Ndakatanga kurotesa muroora wangu mudiki, mukadzi wake mudiki wechipiri, mukadzi wake mudiki akanditsipika, akanditsipika ini mazviswa, anditsipika kuti ndisabude. Iko zvino ndakubuda paari, pane muroora wake mudiki uyu akuuyawo, but mwana wangu uyu achirohwa nechaasikazivi. Chandinoda kuti mumubatsire mi nhasi, ndabva ndadzokera, mwana kwamagoti ariko adona, ari South Africa, adona iko zvino. Uyu mwana uyu ndati mumunwise koko, atanga arutsa zvakaiswa. Mupeiwo mushonga wamunopa wakaiswa, mupei, munawo chiremba, munawo, arutse andatiione zvakaiswa mwana uyu. Vanhu vangani mudzinza one vanobuda vari wairi vakafa? Mudzinza one, munhu one obuda vanhu wairi. Sawira, sawira ndauya ndiri munzvimbo isiri yangu sawira. Ndira kuti uzivise nzvimbo ino kuti munhu aurayiwe sawira. Nzvimbo ino ngaiziwe nhasi kuti munhu aurayiwe. Inini ndiri Patrick Mubari. Ndira kuti uzivise madzimai kuti beef committee yakashata. Beef committee Sawira, yakashata. sawira. Ndira kuti wadaidze, ndikuratidze, ndikuratidze, mira ndinotora. Enda utore tori. Ah! Mari anobata maoko mako anotadza kukwana nekuda kwekuti mari yandisabviswa nemukadzi wangu. Hey! Hey! Anoita mari iyoyo anoendesa mudunhu rekwavo. Rakasara richitora mari yangu richiisa mumukombe, but vakaramba kuti anokuuraya. Beseni ndinobaba, ndakafira umu beseni rangu. Sekuru wakauya wakakoronga chimai waine kagona kawakanga wainako muhomwe, kagona aka wakandira umu. Ndakabvunzwa, akaramba. Pandakaendesa mutete wakati ndakatsvaka mushonga wemombe asi ndakaushaya, but inini ndiri kuuwana. Akaenda vari muhomwe akapa mukadzi wangu, mukadzi wangu akaisa mukapu akandinwisa, ndakademuka matumbu, ndakarutsa matumbu. Inini ndiri mukati mehospital, ndakarutsa matumbu. Peri beseni ndiro ndakaisirwa mushonga, beseni rekumba kwangu, remubau mangu, beseni rake. Mubvunzei Matafadzwa, Matafadzwa. Beseni iri. Alright, maitafadzwa. Ah, iri bheseni harisire mbiri yenhasi ba iri. Harichaoneki bamambo bheseni rako. Ndarinyukura chiremba. Bheseni ndererini? Ranga rakachengetwa, rakachengeteka beseni iri. Nyarara tinze Vanhu ndikutaura. vakarishandisa. Ngererini? Ndiro here bheseni rakakurungirwa mushonga murume wenyu? Ndiro shuwa? Asi kuramba ari kubvuma, hanzi ndiro shuwa bheseni rakakurungirwa mushonga. Uye ako padhuze apa mukadzi wacho, ndakubatsira ndisunungura waroora wako. Chiremba, Nyaya imire. mira ndikurondedzere, mira ndikurondedzere. Ndichisvika mukati mematare ako, wakasimudza nhau yangu, wasimudza nhau yangu chiremba, akaramba mudzimai wangu. Yashuwa. Ndikagara pamutumbi unowu. Mutumbi ukanofamba ukaenda pana tezvara wake. Akamubvunza umwe mubvunzo wekuti akaramba. Asi chiremba yosahwira wakazoti wakumutaurira. Akabvuma akati ndakaenda. Ichokwadi. Tichibva mukati medare rako. Pakaita makakatanwa ndikuudze chiremba. Ndamuroti kudzokera kumba ndikati aiwa. Ini ndandiri munhu werunyararo nerudo. Ndikati kumudzimai wangu murudo. Ndikaenda ndikamuzewezera. Nhai maitafi. Maitafi. Hauna here kundikuwadza mukadzi wangu? Mukadzi wangu akabvuma nemutete wake wedhora dhora dhora US akabvuma. Hanzvadzi yake yaiva kumberi yakatanga kupopota popota. Ipapo handina kuzorapa mitombi. Ndakasimudza hondo kati wana wangu wese ngauye, wedzinza ngauye. Vakatekaira vakauya, ndikavaudza nhau yangu, ndikati izvozvi mangwana kuchiedza ndisimudzei ndiende kumasekuru angu noasuma. Akasimuka hapana iziya imi pana iziya tinayo nemari muhomwe. Hapana izviziva. Maizviziya here? Ndakatekaira kutekaira kusvika kuna masekuru angu. Ndikasvika ndikakumbira ndiro, akandipa ndiro yemuti vakaisa apo. Ndikaisa mutete wangu we10 cents 10 ameno magowe ezvine zvenyu handivaziva ini. Wakatambira mutete wangu ndikaudza nhau yangu, ndikati mwana wenyu wabvuma mhosva yake. Ndipo pakataura tezvara wamukuru akati inini ndichimubvunzurudza ndichienda naye pichana pichana, akati inini ndakauya neaka kamuti achitaura nemuromo wake, ndiri kunyepa? Ndakauya neaka aka akamuti aka kandaidhozesa mombe dzangu. Ndikamubvunza kuti saka iwe wakandidhozesa muti wemombe, ndiri mombe here? Ndiri mombe? Haana chaakandipindura, asi akati ndambofamba tambofamba. Takasimuka tikadzoka tichingoti tenderu anokora tsoka tsoka usiku ndandaombesa mutumbi. Anokora tsoka yangu akafamba nayo zvaakanga ataura kuenda kun'anga usiku iwowo. Unako kamukombe kainako kakaita kagambutsi, so ndasangana nako apo ati akaramba akaramba kauya kakahwanja nebhutsu yemunhu pano kakapwika kako aramba. Ndakazochidzokera kanditera mukati medunhu rino. Alright. Kanditera. Ndanzwa nyaya yenyu. Saka nyaya yenyu yanetsa inyaya yebeef committee. Makaurayiwa bva maiwa. Ndo nyaya. Wakaya mutsiko wangu. Tsipa uyu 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 next door yaichi. Chiremba, ndakarutsa matumbu, ndikarutsa matumbu. Nhasi hanzvadzi yangu ndairatidza murodhi, ndikairutsira ndikati matumbu aya hanzvadzi asi wera ndakakuudza kuti ndarutsa matumbu. Ndikaiti hanzvadzi yangu yakuna nemukororo wangu ndikuratidze ropa iro ndakakuudza kuti ndakabuda muhospital inini ndisaiti tsvina. Ndavaratidza ropa nhasi avo, ndavaratidza ropa rabuda pamutumbi nhasi avo ndavaratidza. Ichokwadi here tete? Ndakuvaudza chokwadi, ndavaratidza ropa, ndavaratidza, ndavaratidza matumbu aona usiku ropa ariona tasvika pano. Akatokutaurirai nemuromo wake kuti ndarutsa. Vana vana mbuya vanondipupurira vekwachitembwe kuti ndakarutsa matumbu ini inini ndakarutsa matumbu angu aya akadyiwa akadyiwa eko ndinazvi. Ichokwadi here mudzimai kuti murume wako akarutsa matumbu? Ichokwadi? Oh. Alright. Ah, ndazvinzwa. Nhasi uno Alright. akunditaurira kuti wakaita dhiri namukosi. Imutumbu wakagara uyo wakagara ndakagara uyo zvanzi. Hanzi waimiramira uchinobika kumapoto saka waisiyana namukotsa. Kosa unondiziva. Handikuzivi sahwira. Nyangwe mutumbi wawakagara handiuzivi sahwira. Undizive. Ini vanhu vese vanosvika pamusha sahwira wanoda kubikirwa nani wanenge wakawanda wari kuma 30 40 50 ndinondoti asvika bikai handizvo kwete kuti ndinamirire kutaurirwa orit Mwana wandadonhedza nhasi. chimbonyarara mwana chimbonyarara sekuru kana inini ndiwaiti ndikuziwana newe ko chii chakatanga kuurayiwa kwemunhu nekuzouya kwenyu kumatare chakatanga kuurayiwa kwemunhu handizvo here zviri kutaurwa nhasi kuti pakarutswa matumbu iyoyi mitumbi iri kubudirwa iyi haitozvizivi wadiki nenhoroondo yacho kure Mira ndikuudze mutumbi wandakagara uno haazikani mumusha. Haatozivi nenhoroondo Igore ripi yemusha. tete Kana 19 vazukuru wakawazvizivi 1991 ndipo pandakafa ini. 1991. 1991 ndoita dhiri. Ah, iyi mitumbi hapana akambobarwa 91 iyi wadiki futi ne 91 apa apa waroora watorwa futi Mira ndikuudze sahwira chokwadi. Mutumbi uno, mutumbi wandakagara hauzikani mumusha. Vakatanga kupinda mumusha. Ndini musi wechitatu ndakamupinza mumusha ini. Bvunzai akatopinda tete wacho. nekubudirwa Bvunzai tete wacho kuti anomuzira kupi unomuzira musango uyu. Akamuona kahwani mutumbi uyu asi wane wana. watatu Asi ndakamupinza mumusha imomo. nekubudirwa Imomo. Ndo pakatanga kuona hama dzedu dzese asi vandoni nemukadzi wechitu wakachizivisa manje mutumbi wasvika mukati memukowa ndane mukadzi wechitu bvabudirwa pamutorwa ipapo Akauya akatobudirwa Zvazvakaita svika sekuru. mumukowa mwe- asi ingataura ichokwadi ukaona munhu akurutsa achirutsa matumbu ndo inonzi poison handizvoba kana kuti adya chinhu chisingaiti handii ndizvo tawirirana here haizi mhaka inda kutaura hangu nemudzimai wacho e, mudzimai ndanzwa kuti ndanzwa kuti e, nhau iyi makaibvuma pamberi pemurume wenyu ari kubuda uyu kuti chokwadi zvakaitika zvakaitika ichokwadi here kuti zvakaitika Inini ndakabvuma nekuti sekuru wakauya auya kudaro kuuya kuona Mukwasha. mukwasha murume wenyu Ehe. Akatogara nemurwere wangu wakauya akati mukwasha haasi kuenda kutoilet saka zvino todini Ndikati, hapana ndizvo zviripo wakadini wakasumuka akadambura chin'ai mumba takandogara akadambura chin'ai chake adambura chin'ai chake yokurungwa ina sakazoziva kuti muhomwe muneni mune pasuru mune pasuru kwakutambira kwakukurunga kwakudurura ene kwakudini munhu wodini womwe ndiko kuziva kwendakadini kwendakaita handina kuziva kuti munhu unei une zvake zvaari kuuya nazvo Eh, kana zuro wakataura futi ndiwe wakatanga kuzobuda pachena Eh. mushure mekunge hanzvadzi yako yaramba kuti hapana nechandakambomupaba hapana nechandakambomupa ndiwe wakatanga kutaura chokwadi ukati musarembe bahanzvadzi Ehe. wakatora chin'ai Ehe. ukakurunga ukandipa ndikapa murume Eh. wakataura chokwadi shuwa nanhasi ndizvo ndinondotaura inini handizivi kuti inini ndandiri nhamo yekuti ndiri kuchengeta murume wangu kana dai akanyarara akanyarara ndisina mushonga wandakamupa iwo wakazouya ndiwo wakazokombedzesa murume wangu Ehe, saka ipo papo inini zvirikundidi zvirikundirwadza nhasi ndiwe wakuona Nhasi toitoi inini ndine ndaakuzi ndine muroyi wakauraya wakauraya murume handi kundikumurira jira rendisingakwani kupfeka dare ngatigadzirise warora rubudirwa ndewako nhasi una rutambudzika ndiwe Eh. iwe wakutaura chokwadi zvikanzi nyaya yacho handizvoba mirai ndifambe Eh. hee tida kuzoti tomutomu Eh. munofamba nyaya iri pachena apa tasvika ikoko kumba kwacho yokanga atokusha sauti yake meno nezvimishonga zvake wakazviona ndiwo inini handina kuzviona hangu asi wakazotaura ndi Ndini mushonga ndakatanga kuuona ndiri mugwanzi. Ndiri kuenda sekuru. Mugwanzi. mhuri yake yese yabva yapanduka yabuda so yanga imbori pamwe yapanduka wari kudzivirira kuti aiwa manyepo zvino haa nyaya yenyu haina manyepo ba hanzvadzi ini ndakutokubatsira hangu Eh. ndakakubata mumataro kuti nyaya yekushandiswa iri kutaurwa yemhepo yekumuka Une nyora dziri mukati memuviri wako. Eh. Unofunga ndakakupangidza nyika yese ikaona harisi gumba. Ukandikumbira kuti aiwa chiremba, ndinokumbirawo kuti mundibvisewo chinyi. Inini handisi kuzvidaba. Ndigarewo nezva newana wangu zvakanaka. Ichokwadi. Ehe. Ah, yakaoma. Dzoke kwezvakabva. Eh, Sure. ini ndandiri kuchengeta murume wangu zvakanaka. Iwe ndiwe wakauya kondinyangadzira mumusha medu. Nekuti hanzvadzi dzako dziri kunzvenga ngozi. Eh, Nyaya dzakunzvenga dzikunyatsa kuona kuti iyi yangozi dhiri rabuda pachena, saka ngatimbofambe he, ngatimbodini dini. Ah, warurambidzwa nawo Ngaitende nekufamba. Ngozi yachoyo pamusoro pezvo kanga yaripwa, inini wacho ndiripirwa futi. Ehe. Ndezvawakandiita. Nekuti iwe wanga usina kudaidza kuti uya upedzise murume wangu ba. Eh. Ngauya wandi wangondiripiwa futi. Chiremba Ha? haana kudaidza kuti wapedzise murume wangu, asi iye aifa toda ndimupedzisa ega, kundidya pichana pichana nevatimu rake nemaraini. Achindidya pichana pichana. Beef comedy. Achindidya pichana pichana. Inobvi chinyi nachizungu? Atezvara wakaita hari yadzovi ukutaura cho ndiri mukuru nhasi kufukura. Hapwa hazvinowanikwa zvekubasa. Juti karinenge rasvika zveuruti tinoita senyi kana juti rasvika? Hazvina kuzomira museba juti beef committee. Saka timu wangani? Mundotipe nhamba yewanu kambani yacho iyi ine vanhu wanganiko muHonde Valley wangani? Chiremba. Ifaifi here? Kana musataure henyu mazita ewanhu ba. Zita nditaure. Wangani gurupu racho? 6. Alright, wanoya beef committee. Takadya nyama yangu Magreen. yakawanda. Magreen. Wakaya nyama yako yakawanda wangani? Two. Beef committee. Mutu. Abangu suku. Nyama yangu yakawanda. Kupedza mutumbi. Kana zvinezvi makasvika paguva rangu, makavhura bhokisi rangu, munatoona ari makodo chete. Rakadhirika sekuru, kumusoro rakadhirika. Vanhu zvavakandiendesa ndakaita ndezvandingori ndoda tangidziswa kuchemwa. Aishe. Eh, kuchemwa, tangidziswa kuchemwa ndakaiwei. Usati. Kuyamba kubvawo. Takanuka atangiswa chemweni, ndakaripwa, ndobva ndatangiswa kuchemwa mukati memusha wangu. Ndakaenda novasuma nandisina kusuma mambo wemudunhu rangu, mambo anonzi Mambo Mupotedzi. Ndakatoenda unomusuma kuti ndinoda kuenda pane mukadzi akandidyawo imwe yacho nyama yangu yakawanda panext door. Ndakamusuma nasabhuku wacho. Dare rangu riri kuda kugarwa mangwana Saturday kuti nditaure nyaya idzi. Vanhu vachibva vasumuka vachienda kunoona guva rangu zvarakaita. Bhokisi rangu vari kuriona zvarakaita. Riri kuonekwa. Chirando asina hama. Handina hasha. Rakadhirika guva rako, saka da tirocherwe futi. Eh, rinotengeswa chero. Ah, rinotengeswa chero mukanuka. Eh, vakauraya munhu asikazikanwi. Vanomuzirepi? Mera Chirandu vanomuzirepi? Moyo. Rakadhirika here guva racho? Avasati anonorwa naba. Asandariona. Ndoda kuwasumudza mangwana naMambo Mupotedzi kuenda kunovaratidza. Kana munin'ina wangu futi akaurayiwa nemukadzi wake wekwaRusapi. Amai wangu futi wakaurayiwa nemukadzi wake wekwaRusapi. Ndichimo mumusha kwaMubari, handisati ndatanga. Ndoda kuti muzorodze mutumbi umwe chete mumusha kwaMubari. Mazvizwa rechiremba? Kosara 1. Kwasara 1 achaenda korwa kwaRusapi, achaenda korwa kwaMagota, nekuti pane umwe chete ane ari kuyamwisa. Ndodati muroora wangu ayamwise mwana wake zvakanaka pane kuti ashungurudzike nenyaya yangu. Murara wangu uyu ndakatanga kumurotesa achinditsipika, but zvisinei ndabuda mitumbi iyo iri miiri. Uku neuku gaga. Eh. Gaga. Eh, kuti vagutsikane kuti mashoko aya ngeechokwadi. Sandinyore kuurayiwa ti ah, musha 1. Wakatora advantage yekuti ndakaenda ndiri ndega nemutete wangu kunosuma kuti ndini ndine mukadzi wenyu. Wakaisa mukombe. Nekuti ndanga ndisina hama namukoma wangu, tanga tisikawirirani, saka wakatora advantage wakati chinherera icho china hama. Mukoma wangu Obvunza. akaurayiwa nemukadzi wekwaRusapi. Nyaya yakaurayirwa waisire mombe payadhi apo, parohwa nemuti wanga wakakura pana pane uku, akaguka mbabvu, akafamba mbabvu yaorai. Yakutodyiwayo nyama. Gora mai wangu harisi kuonekwa iko zvino. Bvunza vari pano hama dzangu. Dzibvunze dzese. Vanogadzira risiriro. Pandinopedza kuripwa ndiwo pamuchariona guwa iri. Ye. Hamusati matanga. Makada kuedza kugadzirisa mamaenda kubata risiriro. Eh. Magadzira kwa. Kana zvino zvakadzokera futi. Wari kugadzira risiriro ndisati ndaripwa. Anokarisa paka yakaita mapipi mumusha mangu ini. Andoda kugadzirwa. Masanganisirwa nemuzukuru wangu akasirwa mapipi iyayo. Mwana wemukunda. Iko zvino guwa rangu mvura. Ndiye ari kugadzira mapipi. Rukumbira kuti muzorodza muroora wangu. Alright, zvakanaka. Mwana wangu awane kuyamwa. Zvakanaka, zvakanaka. Ndisare ndiri umwe chete. Alright. Mumusha wekwaMubare. Zvakanaka. Saka kwaHonde kune beef committee ye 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 yewaroyi ndizvo. Yakakura. Beef committee kwa Girini. Yakakura. Yakakura sekuru. Watanhatu. Yakakura. Wanodya vanhu. Yakakura. Irani rimwe chete. Harisi rangoti kubva pa uchienda ku dzimba dzacho dzakabatana. Eh? Dzakabatana. Wapfupfupso. Eh. 1 2 mambuya yaya. 3 4 5. Iwo mambuya yaya. Ai. Abviri bari. Ah, alright tazvinzwa. Tazvinzwa kuti vanhu vari kuyiva. Tatisiri kuziva but kuti mitumbi iri kufushirwa iri kurara pasi zvino iri kuyiva. Iyo iri kutaurwa vabanze. Endai. Munodairawo. Mangwana. Mazvinzwa kuti vanhu vari kudyiwa. Guva rangu zvarakaitwa. Vanhu vari kuitwa sei? Kwanzi chiremba he anozoti wakauya kudare ava midzimu ikabuda ndikamuudza pachena iwe shamwari iwe kuda kuramba hako nyaya iri kukusunga iyi. Waye wakatakura sekuru. Akazobvuma zvimwe amunzira akatanga haa nda kufamba pamwe he nda kudini. Uyu mukadzi anga uchengeta munhu yari apa uyu wakutaura kuti zvamakandipa zvakabva zvandiuraya. Hanzvadzi yemufi iyo iri apo iyo nhasi wari kufamba ari kurutsa matumbu neropa riya exactly riri kubuda. Uyu ari kupupura chokwadi akataura ndakarutsa matumbu. Uyu angati muchengete ndakarutsa matumbu. Mukadzi wakataura kuti wakandiurayira murume wangu. Kwanzi inini ndikunyepa manje. Ndikunyepa chinyi papa kana nemiwo buwa ndikunyepa chinyi. 92 yaari kuranga chimutumbi chino chisati chaberekwa. Toti here mauya kwachiremba muri kuona mawandire makaita. Mosvika anokubikira indiani. Mosimuka mobika ukanzi abika ndiye abva titaurira nyaya. Saka ndini ndakagadzira mudzimu here? Iyo yakati ndandofunga kudai honai hondo yaapo ka. Vanhu ava vakunangwa ya mitumbi iyi. Handizvoba. Saka enda ndikukumbirawo kuti ndi ti ti tida izvi. Imimi mukambomira kubuda uku ka uku. Handizvoba. Morowa. Ndizvo zvandafambira izvozvo ndo muzukuru. Saka Sekuru ndizvo zvandafambira. good. Ndida kuti ka nekuti mitumbi iyi ndiyo yakunzi yafumura gure kai. Ehe. Saka awa newana wari kuita nharo awa wakabudirwa wari iwo amuoni kuti zvinonakidza ba imi. Toripo mwana wake uri South Africa. Good. Ndiye ari kutaura mashoko ekuti baba wana wakaenda kunoronga dare iri nasekuru Mukotsa. Alright. Iye mwana iye ndiye andinoda kutanga kudzikisa. Iyeye ari South Africa wacho. Ngawadonhe tutu. Akatarisa. Ngawadonhe Kuti tutu. mukuru nemudiki. Kana 3 3. Mukuru nemudiki wadzike pasi. Saka chikumbiro changu. Mumba make, mumba make. Handisi kuda kwewanin'ina. Mumba make. Akatakura turo twake. Zvakanaka. Mumba make. Saka chikumbiro changu. Zvino idzo nyaya yenyu iri kuenda kudare mangwana. Yanga iri kudare mangwana. Apa takadaidza ishe Mupotsi takatora Harisi dare. sabhuku Mupotedzi ishe Mupotedzi zuva ravakatanga kubudirwa ndobva ndati tasangana nechiitiko chakadai so muchi munharaunda akanzi aiwa ngauya anzwe nyaya yangu. Ndobva wauya mupurisa wacho Mupotedzi ndobva achinyora maminitsi akanzi muda kuti nyaya yenyu iende kudare here? Saka patizvo ndati aiwa kwete hatisoda nyaya yedu iende kupi iende kudare ngaingotambwe zviya zviya. Anenge arwadziye ndiye uchaita sei? Achatsvaga. Achatsvaga. Yakanaka. Eunza. Saka inini chikumbiro changu ndakumbokuzorodzai apa mitumbi iyi haifi musatye. Mukomana uyu anenge aine kwese kwamunenge muri. Saka nyaya yekuoma nekuita sei vachakupai mushonga wachakupai. Ive watama zvituri pamatare. Otogola mutombo. Um, munotora magezeso nenyakawawa ndizvo woisa mafuta ndiwo achazora neumwe wanopfungaidza ndizvo ka mazvibva eh, pirigado chizororai muende kuyarwa hondo vakomana zororai pawatorwa sunungurai watorwa kubva izvozvi sunungurai Chizororai tonzwa watorwa. Sunungura paropa iroro. Tama ipapo. Tama ipapo. Tama ipapo Tony. Weneka Tony. Zorora pamutorwa. Unorwa hondo. Tenda unorwa hondo Tony. Tenda unorwa hondo. Chiweneka ipapo. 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 Tama. Tama. Weneka pamusoro pemutumbi iye. Akuti ndiendepi? Inzwa. Pandoda kuti uteerera ka. Handiti munhu akauya nemishonga uri kumuziwa. Eh. Chienda unopinda mumba imomo. Tanga kubata wari Joni. Enda unovhiringidza ikoko. Ani nani ari kuramba pamusoro penyaya yako. Rowa ikoko. Ndokwata kuti uende. Chibva ipapo. Chibva ipapo. Wotoramba uchidzoka ipapo. Famba, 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 famba. Tekaira. Ueneka uende Tony. Ueneka uende Tony. Tama paro paro. Tama paro paro. Tama. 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 Tama Tony. Tama Tony. Sunungura mutumbi uyu. Chosunungura kubva nhasi kuenda mberi. Wachidzika mene kuzorora. Muripi kuno? Ha? Hamukuziva kwamuri? Mauya sei kuno? Ha? Komana inhamo. Hamusomboziva noti muripi ba? Ha? Muruziwa nani wamunawo pano? Tezvaro uyu ndimaiyo uyu mukwambo uyu murume wangu uyu ndibamukuru uyu ndigogo. Hamusitozivi muri kupi? Hautombozivi. Hakusi kwahonde. Oh. Inga zvakaoma. Haya haya. Saka vanhu varaita zvakanaka tambobatsira nyaya yatezvara wenyu iri kubuda pamuri tamboedza kuti isununguke mbichana. Asi pane zvandichada kuti tizokupei kuti munoshandise mubatsiro. Nekuti hondo dzapo vanhu vakutarisana nemi muri kubudirwa. Vamwe vanoti ndizvo, vamwe vanoti manyepo, vamwe vanoti yowe yowe. Saka ndo nhau yatogadzirisa matiteera kuno kuti tiri kunonzi kwaMambo Chigodora. Ndokutiteera kwamaita. Mafamba neusiku kuya kosvika kuno. Ndichakubatsirai musatye. Wana sekuru wenyu hanzi wari kuti makatengana na nachiremba Mukotsanjera. Handichazivi kuti kutengana kwamakaita kwekuti munhu akauraiwa 92 imi makatoenda kudare kwamambo Mutasa ngozi dziri kubuda kare. Saka chirunzi makatengana neni ndachishaya ipapo ini. Amuzivi kuti chokwadi chinorwadza. Ah? Chokwadi chinorwadza. Eh. Saka kurwadziwa ngezviro zvawakadini? Zvawakaita. Zvawakaita. Eh, nyamusi ndinoda kuti nyora dzidzidzi. Ende mukwama handitsiki. Nyangwe ndikafa ndaramba ngouya paguva pangu. Yatongozi yatete uyu. Eh. Ekwekotswe. Achandiripirawo. Wakandiurayira murume wangu. Wakandipfekedza hembe ndisinayo. Ndishata mune mhuri dzangu. Ndichengetwe nani? Ndichengetwe nani? Kwawo kwacho. Kuburikidza handidi. ngemishonga yenyu yemwauya nayo kouraya mukwambo. Zviri kutondirwadzawo neniwo vachandiripira. Ya. Ichoka chemagirini chatiri kusangana nacho pano wakomana. Beef committee. Ya yakaoma. Hazvina kana mhosva. Zviri kwese Baba kwese. namai wakandizvara ndisina chitema nemunhu. Kusvikira ndikure ndiroorwe ndivakewo dzimba dzangu. Kwakundisverera ngerweruseri. Zvingoita here izvozvo izvi? Ndoerengwa zita rakashata. Kuberekese chitunha. Ndiberekese chitunha. Abangu Ini soko ndisingazivi. iwe. Baba namai dai ndakachekewa ndibaba namai ndaiti ngehwa baba namai. Wekuende koromba hawo yekuda kufadza zviro zvavo. Zviri kundirwadza. Ndigadziriseiwo ipapo. Pamuri kuona ndinenge mhosva yakadini? Ah, one one. Mukwambo atarisana natezvara so. Ngavatarisane. Unoitaura uchiti chii? Yakaoma. Ngatarisane nekuti inini wana wangu wachandifarira era. Wakati fare fare mwana wangu andoti ha muroyi. Murobana. Wakati fare fare pamusi pangoite kupesana muroyi. Zvanaka here zita rangu kudaro? Harinaki. Saka inini zviri kundirwadza izvozvo. Muzukuru uri kufungeiko? Wabva wadzamirwa usadaro. Taura newe. Eh, uri kufungei? Handibati chikafu. Mweya wangu badzi ndiwo uri kurwadziwa, uri kundigutsa ngemasoko iwayo. Zvapera manje, tsvagirai chikafu. Chikafu chiriko here uko? Tsvagirai chikafu ndipo gogo adye chikafu. Wepanapa tipeniwo chikafu kumba kwenyu. Ndakaguta sekuru. Zvindiri zvacho ndakato. Aiwa, munombodya sadza munozodonha neBP. Toda kwechikuru. Zvakanaka. Iyi ndapedza iyi. Chisimuka yenyu ipapa nemhuri yenyu. Iyi ndaipedza, muchapiwa mishonga yandataura iya kuti mupiwe. Mugare mapiwa. Mazvinzwa? Ndinobviswa here sekuru ndoenda zvisina kubviswa. Hamuchadzidi here nyora dzacho? Hamuchadi kubasa kani vanhu wee? Handitodi, wakandisira chitema chandisinacho. Hamuchadi kubasa? Handitodi. Ayayayaya. Iwe, enda ubvise nyora. Nyangwe zvakaitika zvacho handichatombodi kuzvizwa munzema. Eh, ende mubvise nyora idzo.